Right. Regai tikupei guwa rekudema. First born yekudema yakamitiswa ka. Ani makaona kuti pa birthday ramai haina kubudikira. Yakamitiswa. Ine nhumbi ine 5 months. Kubvisa nhumbu kuzama kudii. Kusada kunzi gope. Iwe ifunga kuti anoenda nekupi mwana uyu akabuda ine mauniform emubhedha emadhogi style ese emasizasi style. Aenda nekupi ko mwana uyu. Finally, popular social media personality MyTiti has responded to rumors circulating online alleging that her firstborn daughter is pregnant. She dismissing the claims as false and accusing critics of deliberately twisting her words. MyTiti vataura papost yavo kuti vari kutoshamisika nemashoko ekuti vari kunzi vaida kubvisisa mwana wavo nhumbu. Vati ndingazobvisisa mwana nhumbu sei? Ini ndaimbochengeta vanhu vasina rudzi neni ndichivarambidza kuita abortion. MyTiti vataura mashoko aya mushure mekunge Ketina abuda iye achitaura kuti Fifi mwana waMyTiti ane pamuviri pava ne5 months ndosaka asina kuoneka pamapictures ebirthday raMyTiti nekuti akadzingwa pamba ari kugara kwagogo vake. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. MyTiti vanyora ivo vakati, ndakatanga kunzi gogo vevazukuru in my 30s, ndichichengeta nherera vana vandisingatombozive, advocating for unwanted pregnancies, encouraging people not to abort, rather keep their babies because tomorrow is not known. Ini chaiye pano, my firstborn ndakakandirwa zvino panze nababa vake ndikamuchengeta kusvika akura 1. So chinozonditadzisa kuchengeta mimba yemwana wemwana wangu chii kana ndichitengera vatorwa mapampers nemaprema? When did I advocating for abortion? Because kwaitikei. Always when something big and beautiful is about to happen, panongoita imwe imbwa inongotanga kutaura nhema kunenge kuri kuda kudiko, kukanzurisa program here, kumisa zvinhu here. We no longer have time to come and talk about our personal lives. Here the only time you will see us is when we will be celebrating what has already happened. And indeed we shall celebrate. The only stress randinaro right now is batch rekwa Cookie Leon rowa nikwe because ndo just reumai rinoenderana neni. Aya ndo mashoko aMyTiti papost yavo yavaisa. Ladies and gentlemen, tichakusei muchiona mavideos aKetina uyo akaspreada mashoko ekuti Fifi ane nhumbu. Asi kana mapedza kuona mavideos aya ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Asi ini mubvunzo wangu ndewekuti ko daka racho risingapere nderei? Chii chiri kunyanyokonzera kuti vanhu ava vange vachimakana vachizoburitsirana nyaya dziri deep and sensitive? Kubvisa nhumbu kuzama kudii. Kusada kunzi gope. Iwe ifunga kuti anoenda nekupi mwana uyu akabuda ine mauniform emubhedha emadhogi style ese emasizasi style. Aenda nekupi ko mwana uyu. Hatingashori mwana uyu shamwari. Haikona uda kumbunyikidza mwana uchida kunouraya mwana wako. Chingobvuma kuti wakagogoka mbuya kakatadza kurayira mwana kuti aroorwe achate ukamurayira kuti afamba achibhenengura beche. Unogoda kumuti abvise nhumbu zvichinja chii? Hazvichinji. Unenge ndoziva zvatotaura kuti you live life for people. Uri willing kutoriska upenyu hwemwana wako kuti anobiswa nhumbu just because you want to prove a point to people. Hausi kuda kuti vanhu vazive kuti akamitiswa. Chitofara watombuya ona zvako zvekuda kuenda kunouraya muzukuru. Kuda kuuraya muzukuru kuti acharamba ari mhandara. Vanhu vakutozviziva kuti ane nhumbi ine 5 months. Unonyepera kuzviita unge munhu akarongeka. Munhu akarongeka hausi close kuvana wako because kuona mwana wako musikana achiita nhumbu okuhwandisira kusvika yamu 5 months. Zvinongoreva kuti you are a dead mother. Anoti real mother. Mwana wako aifanirwa kutotanga akatoudza iwewe
kuti ndo mistake yandakaita. Unenge uri behind. Chenda unosungisa kamukomana akamumitisa akaramba nhumbu. Handi paya akaburitsa mbeche yake yemapicha. Ukatsvaga punching bag ekublame. Who to blame to cover up chihure chemwana wako. Ukanosungisa kamwana kamai vaya. Kaive kasina zvakanotomboziva. Uchishungurudzira vanhu. Kahure kako kawakatrena chihura. Wainyengwa pamberi pevana. Nhasi vana vaona obhina mangwana Tinashe, mangwana Shepherd, mangwana Murunguduhu, mangwana Musope. Uri hure hozana kamuchacha, hure rakafuira vanasikana varo. Ndaikuudza vanhu kuti uri hure risina oda. Ngatifarirei kuita mbuya. Ngatifarirei vazukuru. Kwa unogoda unobvisisa mwana iwe wakamuzvara uine makore mangani. Iyewo handiti wakazvara mwana uya uine 12 years. Ukaita full blown uine 14 years. Saka ndiko square like mother like daughter. Mahure hozana kwamurata. Pedza moda kuya muchitimbira chechi mwana apedza kufamba achizadzana. Sikisongoya. Hakuna munhu anobvuma muroora ane beche rakatendera painternet. Mukomana namai yake akati no. Zvehure nebeche raikumbirwa unzi naye bisei wiki ndokumbirawo mukwire mwana wangu. Sai wiki akati handibati vana vadiki. Kurarama nerake. Usimba anti waitengesa beche remwana wako uchitsvaga kurarama here. Saka ndiko square. Chengete muchamuwandisa kubudiriro mukasvika kupo. Ungava naKetina munoziva kuti vanodzifambira vachidzifukunyura. Chengetai zvenyu muzukuru wenyu auya asina baba. Right. Regai tikupei guwa rekudema. First born yekudema yakamitiswa ka. Ani makaona kuti pa birthday ramai haina kubudikira. Yakamitiswa. Ine nhumbi ine 5 months. Mukomana akati zvehure nezibeche rakatendera manudhu richiita zvaLex the hotpot handidi. Mukomana akaramba nhumbu 5 months. Muchachilo ane stress izvezvi. Fungai kuti kuda kumanikidza kuti hanzi bvisai nhumbu ine 5 months. Kuda kuuraya mwana mhondi dzekwamurata dzatanga. Asi mbuya vachona vakagona zvavo vakati hanzi ndipei zvangu fifi wacho nemuzukuru ndiningirike ndichengete. Tati kuudzei neother news mumakuwa atiri kufambira neatinofambira kuti first born ine mimba yekumitiswa. Vana Brandon vari kucollege nekumabasa uko vamaituka ndeye muzanganiswa. Imi venyu vakasoburisa mheche panze zvinovamitiswa. Asina zvakanakira vana uhamboyu nemutukiro waita vane vamwewo vako vana vako. Takakuudza kuti siya kuchinjanisa. Nhasi wagarisa pamwana pamakumba obhina. Mangwana wanyengwa naZizo. Mangwana waenda kwana Tinashe Maposi. Zvino mwana akuburisa shaire chihure rese. Buda pa internet utaure vanhu kuti mwana wangu akamitiswa ane nhumbi ine 5 months. Ndakamutibvisa zvikaramba. Ndakamudzinga ari kugara kwambuya wake ndosaka musina kumuona pa birthday. Hure rakura wakatrena. Be proud of your hure. Wakatrena mwana chihure. Kwa zvawakambosungisa kamukomana kaya uchiti kaburitsa manudzi. This time unosungisa ani mwana wako aivhura beche ega achiburitsa beche achiitiswa nhumbu. Unosungisa ani this time? Haiye mukomana akaramba nhumbu. Well done, congratulations, very good. Now makunonzi gogo moramba muchichinjanisa varume muri mbuya vane muzukuru. Fuck off kamuchacha. Nhumbu ine 5 months nga apa iko kakasingazivika. Kakaziya musi uno boy masiso. Nhumbu ndeani murudzira nhumbu akati handizviziye zvehure rekwaLex the hotpot inotengesa mheche kuwebsite. Handiziye nhumbu iyoyo. Hande unobvisa. Ngaibviswe nhumbu iyi. Mwana akati tana handidi kuuraya mwana ndakura nhumbu yakura. Ambuya murata izvezvi ndo vakawandisa mwana kuti asaonekwe nevanhu. But pane chisingabuderi pasi pezuva pana maidhomuzi. Zvese maidhomuzi vanongozviti bvukana kuri kunyepa mubuditsei mwana apo. Ane nhumbu makuzonoita mbuya hure. Muzukuru akasatozadzwawo chihure. Ane nhumbu mwana mune muchiti tatigoni kuchengeta vana. Iso chengeta vana Brandon vasati vakutomboziva kana vakadzi vanoenda kubasa nekucollege kuuniversity. Venyu mainhiya wewe wakadzidzisa mwana chihure wega usade kumumanikidza kubvisa nhumbu. Ndiwo wainyengwa pamberi pevana. Ndiwo mubairo wokuhura uchisvirwa pamberi pevana. Mapedza moya muchiti apa pakavhari kumhata kwamaibwanya. Bvisai dhimoni rechihure riri pana fifi namai vacho kana muchinamata imi maibwanya.
kwete zvekunyepera vanhu muchida kuya muchinyepera vanhu. Waituka vana vevanhu, mwana waNhingi ndiwe musanganiswa, vana vaketi vana Brandon is 22 years old, very responsible man. Sunday anoenda kuchechi, Monday to Friday college and work, Saturday work, mota yake anozvidhiraivhira, anozviitira zvinhu zvake. Iwe mwana wako waita mbiri yekufamba akabata beche mumastreets emuHarare. Zvino mwana akamitiswa. Isu unenge uchituka takatanga taroorwa tikabvisirwa tikachata mawhite wedding kuzayoja kuNotongu. Mwana kutanga nekuhura asati amboroorwa, asati ambopinda mumba zvino makunzirwa muzukuru asina baba womuzanganiswa. Waunenge uchitaura uya mahure kwamurata, hoi mbuya murata chengetei mwana wokumitiswa.